Inisa director weTunje Amakhosi ndinonzi Tunje asi tsara kuchairo uri kubekwa ndinonzi Lucky Kapia. Yamuri kuona yatiri kuti reaction team mashandira inoita ndeyekudai. Unojoina reaction team ine kamari kashoma shoma paunobhadhara kanokwanisika. Mashandira atinozoita pareaction team iyo ndeyekuti ungava uri kwauriko wawana kumbunyikidzwa ungava usiku kana ungava nembavha kana zvausiri kunzwisisa kuti panze apa paipa pasina kumira zvakanaka, kungotifonera mbavha iyo siyana nayo zvako, usatombodedzera zvako kuti mbavha pano iwe ingofonera Tunje Amakhosi reaction team. Pasina chinguva isinoita tatenge tatosvika kuno kununura kuno kureskiwa. Tabva ipapo kune vanenge vakajoina Tunje Amakhosi reaction team, pamba pako tinofana kusvika almost every day pakati peusiku tichiona kuti uri safe here, tichidarika tichienda kune dzimwe izvo tinozviita pamari iyoyo yaukabhadhara iyoyo shoma shoma ndezvatinenge tichiita. Touya futi kana une zvimwe zvinhu zvauri kuda kutakurirwa kana kutransporta zvakanyanya kukoshera stereki, uripo futi pakutidedza tokupa escort yatinokupa, tokupa vakomana vanokutevera muchivande zvekuti vanhu havasi kuziva kuti mota iyi ine escort yereaction yeTunje Amakhosi security. Zvingodzokorera hangu zvambotaurwa, tiripo futi pakuchengetedza misha yevanhu nemaprimise evanhu. Ngatiti mafamba maenda kure masiya musha uri wega usina anotarisa, isu tiripo pakuchengeterai musha wenyu. Muchidzoka musha wenyu wakanaka zvauri, tinokupromisai basa rakanaka seTunje Amakhosi. Isu mashandiro edu tinoshanda nemapurisa edu eZRP. Iva vativasiye ndo vanhu tinoshanda navo. Ungavabirwa chingava chii, chekutanga tanga vanoripota nyaya yako kumapurisa, ndo vanoona nezveizvozvo. Isu chedu kwakuchibatsirana nemapurisa kutsvaga kuti kovi munhu atadzirwa, wamutadzira wacho ari kupi. Isu nyanye kuunza munhu paposition kuti yaofesana nenyaya dzako tongotiwo futi muoko mumapurisa muyechi, ndo mashandiro edu tinotsvaga nawo kusvika taiwana. Kana ukava pasi pemugodhi kana kuti Amakhosi nemapurisa eZRP unoirasa, ndo mashandiro atinoita isu. So Mr. Tunje, vanenge vachida kubatai vanokubatai sei? Vanotoda kutibata isusu, namba ndidzo dzamuri kuona dziri apa idzi, asi ndokwanisa kutaura hangu nemuromo. Tine idzi 0783361601, tobva tauya futi pane idzi kutaura kuti 0715986616. Tunje Amakhosi ikambani yatinoona kuti ikambani inoita zvinhu zvakasiyana siyana, ende maitira vanoita basa ravo vanoita diligently, vanoita nemoyo wose. Unoona kana even panotrena vanhu vavo vanovatrena zvese zvinoratidza kuti vanhu vanenge vachiita basa nemazvo. Mafambiro emasecurity avo anoratidza kuti nemapfekero zvinoratidza kuti pane training iri kuitwa yakasimba, and vanhu vari reliable kana pese pavanenge vachisvika. Petinenge tichifamba tinoona kuti chinoitika, tinoona vanenge vane motikari yavo yereaction team yokuti havanonoki kusvika, vakadamwa vanosvika nenguva. Saka tinoona kuti iye zvinezvi kambani iyi ichange iri inobatsira. Kana even munhu akati ndakuda kuti nditore kambani iyoyi, zvinokuita kuti uzive kuti kana ndikaita dambudziko vanhu vava vanosvika nenguva, and vasvika nenguva kudero havangosviki kuzomira, vanosvika voita chaizvo vonyatsokuda kuziva kuti zviri kutangira papi, zviri kuendera papi, tatiwa maripoti repolisi, tatiwa chii, zvakamira sei, and vanhu vanonyatsoziva procedure chaiyo kuita kuti zvinhu zvifambe muZimbabwe. Saka tinoitenda kambani dai kakura kudarika ipapa, nekuda kwekuti maservices ayo aratidza kuti nezera rayo hazvisi kuwirirana, zera rayo neservice hazviwirirani. Saka tinoda kuti igone kuva kambani hombe yakadarika dzose, kuitira kuti kwaona vanhu vachitanga kuita zvinhu zvikuru vachiri vadiki
zvotoreva kuti panguva inotevera vanotodarika kana dzagara dziriko kare. Saka ndinokutenda vetunje security, rambai makadaro, rambai muchiita basa muchibatsirana namasecurity service muno munyika, nokuti vanoenda kwese vaindobatsirana namapurisa vachibatsirana nevamwe vakasiyana siyana. Pese pane vasecurity vachiita kuti zvinhu zvifambe muZimbabwe, and vanhu vanotevedzera mitemo yemuZimbabwe. Havangoiti zvinhu zvavo, vanoita vachitevedza nezvezvitaura vehurumende kuti pada kuitwa chivi ata zvakaita sei, vanotevedzera kuitira kuti upfumi hwenyika hugone kubudirira munyika ino yeZimbabwe. Tinotenda. Right, imimi why is it makada kujoina Tunje Amakhosi Security? Tunje Amakhosi Security ndakaijoina mushure mekunge ndine shamwari yangu yawana kumbunyikidzwa pavakanoriporta kupolisi. Ndopatakaona vabatana neTunje Amakhosi Security vakabatsirana kuti munhu abatsiridzike pakumbunyikidzwa kwaaita. Saka Tunje Amakhosi Security ikampani yakanaka inotibatsira munharaunda medu. Pane maproblems atinosangana navo tinoziva kuti pakabatana polisi neTunje Amakhosi tinenge tiri safe. Munharaunda medu mukaitika problem tikangoona everyone is assured kuti pakasvika polisi neTunje Amakhosi tine kubatsirika kwakanaka. Saka ndo zvakaita kuti tijoine Tunje Amakhosi Security tichibatsirana nevamwe kuti munharaunda medu munge makachengetedzeka. Okay. Tunje Amakhosi tinoti chero chinonadirwa sange maripota kumapurisa mopiwa inonzi RRB number then mouya kwatiri then tokwanisa kubatsirai kurikavha kuti makavha zvinhu zvamunonadirwa tinoshandidzana pamwe chete nemapurisa neZRP Zimbabwe Public Police yedu yemuno muZimbabwe ziva tinge takabatana nayo takabatana nekubatsirana muzvikavha nemadirwa mamwe madirwa mota madirwa each and every time mabiro we are trained for we are trained for our security service. We offer each and every time we give you our number, then we notibata murambe munesu muchiti simudzire company ichiri diki zvai but tine unyanzvi hwatinahwo kuti tinogona kubatsirai takabatana nepolisi yedu nemapurisa. Okay mukoko, ndikuona mota yenyu yakanyorwa kunzi reaction team. Inyatsoti tsanangurire mashandiro amunoita. Nyaya yedu yereaction team mukafona within 5 minutes wherever you are tinenge tasvika. Ndosaka tichiti we are the reaction team. Takabatana nepolisi tinenge tasvika panzvimbo nemasangano nedambudziko rayo. Ungava marobho amaita sei, tine ma-alarms, tine zvese zvokuti munokwanisa kungoti hwinga wherever pave muri tinenge tasvika ipapo panzvimbo nemuri ipapo. Thank you. Right, imi maservices enyu akamira sei? Ndotenda zvikuru maservices edu akamira sekudai. Isusu tinoita zvakasiyana siyana muTunje Amakhosi. Takabatana nepolisi. Zvatinoita isusu tine imbwa dzinokwanisa kutibatsira kutsvaga zvinenge zvaitika kunyanya kumbavha nezvese zvinenge zvaitika mukati meusiku chero masikati. Tine pfuti dzinokwanisa kutichengetedzera zvese zvinenge zvaitika mumapremises edu. Chero kana ukatichedza chero kupi kwatinenge kwaunenge wada kuti tikuchengetedzere tinosvika ikoko toita zvese zvaunenge wada iwewe muridzi. Tinotaurirana pamaservices acho kuti mari dzacho tichitaurirana. Zvinhu zvedu isusu ndezvekutaurirana, hatidhure kuti pamwe mungatye kuuya kotora isusu muchiti kunodhura. Aiwa, hatidhure, mari dzedu ishomanini. Tinongoda kuti tinge takabatana mukuita kwedu. Chero vana chaivo vechidiki vari kuwana mabasa muTunje Amakhosi. Saka ndosaka takati isusu huyai kwatiri tive pamwe chete tichishandirana tiri pamwe chete kuitira kuti vana vawane mabasa, vana vazokwanisa kuchengetedzeka vachichengetedzawo vabereki mukati medzimba dzavo. Saka tinotenda zvikuru nemaservices ese atiri kuita iwayo. Vanojoina vanongouya chete here kana kuti munovatraina vanouya sei? Zvatinoita isusu seTunje Amakhosi
chero wakauya tinokutrena, isusu tinokutrena kuva security. Matraining atinoita tinokutrena zvakashinga zvekuti iwewo kana ukatouya tinokutrena kuti ugokwanisa kubata mbavha, ugokwanisa kutsvaga nyaya, tinokutrena kuti ukwanise kuziva kuti zvii zviri kuitika mukati menharaunda. Zvese izvo tinokutrena. Madrills tinokutrena futi. Toziva kuti respect inobvira kumadrills. Saka isusu zvese izvo ndosaka tiri kuti vana venyu ngavauye kwatiri tikwanise kunge tichidhila navo. Zvinobvisa umbavha mukati mavari vana, zvinozoita kuti vana vafarire kuuya kumabasa. Zvakuzonakidzawo nemi vabereki mukuchengetedza. Okay, maita basa. Notenda. ira rikatikiwe waritangira arisirire ndangotanga macertificate ndiye doka nganisa pose usho arungofamba famba ari kucrossa sonzi na uyo anobhirira Victoria ngachitora ariko kwasa crossa usaka yakuseri kunoko pane patombobuda atofarawo madhamu varipo ndizvityisi sagona usanyokrosa uri kuvharira vari kutambidza macertificate manambwa iwa ndiri kutora nabhosa usanyokrosa
Look at me. Bring yourself here. And